kuti vakambotangirei nekuti Mwari unomuona muupenyu hwavo kugare kusaka zvokutenda Mwari Mwari atendeni zvegore rimwe chete vari pamwari kutenda kubva zvizvarwa kusvika nhasi kugare ndonyaya iri panapa tichitenda Mwari zvokuti nhasi chete saka vangu vakatenga mota kugare asi asati atenga mota vakauya kumba tikagara navo sekuru matigara tese kwasha ndinombonza kuti makugamini zvachibari ndinombonza kuti upenyu wakamborwadza kugare asi nhasi tovayemura isimba raMwari ro ndozvandinomboda kuti vasati vatenga mota gari Mwari vakavapa mwana atokupa mwana Mwari kwabva vapa moto kuitozisenga mwana kana chinga kuchogari asi nhangu aidilekuti vasati pane mota gari vasati pane imba gari vasati pane vana notifaite pane hongu kutamba negoro gari makristu asi ndinoi ndichisimuka ndichishaisha ndichida kujugoro gari makristu inyaya yekuti amerika nachiri kurangara siri pangu yambo ndakatama